mukomana weGod is in it adzoka zvakare pati yake indatoti aiwa regai ndisatsvake chero zita racho nekuti takazombodisappoint kaka but ari kuti God is in it ende ari kutenda maZimbabwe nerutsigiro ari kutaura zvakare kuti nguva yatanga takamirira yasvika tichange tiri pamwe chete pama next elections. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana wauya neNew Manifesto achiti iye we are going to found a nation on love. Ataura zvakare kuti vari kuda kuchija a lot in the education system. Koyaya maspaghetti road aichashandika heyo trababala sedrakoti whatever. Kwakana mukuru achidana kane zita rake rekuhondo aiwa unofunga kuti kuchaputika mabhomba kuti moyo uko ngatinzwei mukomana achiti invite tese kuti timutevere. Hello Zimbabwe, how are you? Please be steady, be calm, and of course more importantly know that I love you and thank you for loving me. I will never disappoint you. The time is coming and that time is not far. I thank you. Be blessed. God is in it. Mazinzwira guys, hanzi mwari vari mazviri zvino izvi. So vati ivo, a new nation founded on love. Zimbabwe shall be a new and great nation governed by love, truth and justice. Not yet violence, lies, deceit and corruption. Love is the missing essential. Love is the foundation. Love is the glue. It builds, it heals, gives, forgives, produces, provides, protects. Love prospers. Let love lead. So ndo mashoko avachamisa aya vari kuti ivo havasi kuzoti disappointa asi manetizens ari kuti moyo yedu ichakatsemuka guys. Ava ndeve kutemwa ava. What we ordered is not what we got. Vamwewo ndo vari kuti we still believe in him but people around him are easily manipulated by ZANU. We need to go in one direction where every Zimbabwean is included without looking at race, politics, color and gender. We all contributed towards the independence of Zimbabwe. I was young, yes, but I remember very well going from house to house picking up chickens for the comrades. It pains me when I hear anamutsvangwa vachita kunge ndivo vega vakairwira nyika iyi. We were there from the beginning to end. I hope for a better Zimbabwe soon. Vamwe vakati iwe mukomana kaiwe, you made us not to believe in change. Why should we trust you again? Being popular alone is useless, especially in African politics. Courage, no fear, then popularity later. Tinga tamba idu tese mukomana togona kunomwa tese doro tero kuinda kuchechi tose but trust apa like before. Aiwa guys, the way you disappeared is bad and now resurfacing. What trick do you want to play again? Not this time. No, never. Ini ndine mubvunzo kuti ko zvabva chamisa paCCC sei pachita sekuti hapatorina akapapinda, ko sei chavangu wacho na Welshman wacho hapana hapo zvachose. Okay, saka chamisa ndiyezve oga anogona kutungamira biti naJob vacho havana following. Okay, umwe ndiani asi moda kuti chamisa angochiti ngana tungamira here. Vamwe vari kubhilivha kuti chamisa munhu wemuZANU PF. Vamwe vakati he is sorted, please don't blame him. His life is flowing and he is not answerable to anyone. Keshi yese yakadirwa kwaari with people in the diaspora akayidya with his close cronies and next he abandoned the ship and left CCC to sink. Nelson akaramwira munda makudo. Instead of getting rid of Wapanduki or my infiltrators, he decided to abandon the faith vested in him by the masses of Zimbabwe. Now ZANU PF has no opposition party because Chamisa waka abandona CCC. We just need loyal comrades muma position ese auchaita. We also need help yama lawyer kuti vasunge constitution yebato renyu. Kweiwe kataiti uri advocate uchaziva zvese izvo zvichazoshandiswa nana Chabangu. He fought alone and he stopped ZANU PF to get 2/3 majority until Chabangu sold out. Let's go guys. Atina zvimwe zvatingatoita, ndiye yega atingatosupporta. So ndo zviri kubuda muma netizens guys. Vamwe vachitoti ngati musupportei asi vamwe vari kuti wakazombotirasa mukomana ukatirega tichiita
like sheep without a shepherd. Ndoka zvinotaura bhaibheri rauri kuramba uchingokota. In politics, there's a lot of ups and downs, but this guy was on the right path. Wars are carried in different forms. The way you want it is not his approach. ZANU-PF will not be defeated by Polish English speaking. We are tired of the use of the empty "God is in it" mantra. We need a courageous man who will hold ZANU-PF by its horns, not these preachers zvachose. So guys, vanhu vari kuti isusu chero mukataura henyu mukati Jeremiah 29 verse 11 we know the plan and all. Hey, plan yacho yaita long and painful. Yes, it might come to pass, but for now regai timbo nyaradza maronda edu. Mayouth SSC vari kumira naye vakati mukomana tinokuda chaizvo. Let's build this nation together as one. We know you have all the capabilities and abilities to lead this great nation to achieve our vertical integration. Thank you Nero, we are with you. Zvinowanikwa mukurarama hasi munhu wese anokufarira. That's why muchiona vamwe vachingozvidza maybe kusa kunzwisisa president asi zvakamira kudaro. I know munoda vanhu vose venyika ino. Good day. Vachamisa vane mixed feelings avakadzvara muvanhu. Vamwe vari musisisi macho imomo vari kuti isusu yedu tadecide kuti if you tell us to choose pakati pesisisi neZANU-PF, aiwa tinotuza yedu ZANU. Right now hatisi kuda zvemabato, kwete, hazvina zvazvinobatsira. Tirikuda kuti nyika igadziriswe paite mabasa, mvura mumatepu inonwika, magetsi asadhure, zvipatara zviite mushonga, maroads agadzirwe chete. Other parties cause distractions. Siya ZANU-PF izvigadzirise yoga. Aripo mazanu anotodawo nyika yakanaka. It's only a matter of time. Murombo ndiye anoziva nhamo yevarombo. So munyori ari kuti iye aiwa ari kuda hake kuzvisapotera ZANU-PF nekuti iri nani, but vamwe vari kuti tinobvumirana naye nekuti we used to be supportive zvachose until I realized that this man's task is to calm the nation so they don't get wild against the ruling military cooperation. In Mozambique, the people refuse to be silenced, but in Zimbabwe, we have a skilled silencer who is benefiting from ZANU in the West. Reza Mcheka kwese kuti zvirambe zviri zvazviri, achingodzoka kana moda kujamuka obva ati God is in it. Chamisa taneta nenyaya, taneta nekunzi God is in it. Tipei a program of action zvekunzi geza wati uno wati, nyaya dzenyu munongoti tambisa my emotions nama feelings edu pakupedzisira pongodza. Asante sana. Zvino guys, tingava nyika here tinoita back and forth, toenda mberi todzoka kumasure. Saka isusu tiri kuti isusu zvekuinvesta muvanhu for now, aiwa hatisi kuita izvozvo. Ivava vatiri kuziva kuti ndo vane mari, aiwa ngavashande vagadzire marodhi, isusu tete tichingotevera kumasure tichingoti ngazviende mberi. So this is the general consensus iri kubuda mu comment section, iri kubuda zvakare muma other sources vachiti ivo Chamisa takunzwa God is in it, but what is the plan? Une chii muma sleeves ako chauri kutaura kuti ngatidai 1 2 3. Koreria takazombofara asi zvakazodirwa jecha, tikazosara totsvaga magirazi, maziso ati tiba neguruva. Do leave your comments on what you think.